Tiklima Shuman! I go to West and Shana and move on. I have Johnson to Miss Muswin. I coach you up about Totasino. Fabunao. Tim Cassius Fabunao sport. No matter who we say. Ah, hey. Papako. Obata panonaka patusati wadaro. Tine vamwe vanongotorwa nenguva vari muno inguva yemwari titi. Vanoenda. Vane kambo kavanenge vaimba nechemumwoyo. Asi isusu tinokaziva nemazvo. Ndatungamira Sara ine dare. Ndatungamira I want to go to Ipa Tese because now I'm going to Suru as I know Tungamira. Natungamira, and Tungamira, Sarainida. Oh, Natungamira, Sarainida. Chizwa mtatu munhu wese wakatarisa kumabvazua tomba tsitsi faro kwamuri haleluya imbouya TEmpleman ndasiya ndarovera hoko yemutara pano Papa Tiplo Cut My chef, oh, you never to Roma sales. Boa.
Unaona pana nakirwa ka vatambo pambo ya zvikure pai aiwa papa rinanyika ane zvanga achiita here uyu ava ndisi kunyatsonzwa ane zvanga achiita here Ndumiso haada kudzokera masales wangu you are useless now Ndumiso you were playing absolutely rubbish. Wazvinzwa asala bora muna rumbowa kudai nake uribona timu yangu inoziya mangoma tikrima shumana ava kamabhanditi ngalimosumudze maoko timbodai aiwa bhanditi ngalimosumudze maoko handetana ndati bhanditi ngalimosumudza maoko tinyatsoona kuti timu yangu iripo Muriko ere Mabhanditi akachita sei uyo akachita sei akachipowa Uvana problem kuzimdancehall kune chipo kune talent maiziya maona zvakashitwa nemaartist apa haisi secret ka haisi secret ka Tikrima shumana Mabhanditi asasumudze maoko timbodai tinoona setakasunguluka simudza tichiti hatina zvinotishupa kubatana kwenyama nemapfungwa chiko asi mweya yakasunduruka asi tavakufamba tiri tega panyama asi tisina tigeza munyama chatiri nhapwa mukurarama Mabhanditi tationa takachena munama njema mira iwe mira tinomita sei Ndumiso tinomita sei Tomita sei Tomita sei Tomita sei Kwapaisa Tomita sei Tomvumura chiropa Tomita sei Tomita sei Pongomota Saka nai Ndumiso wako ndiani panapa Mafanza ikafa ari mweromo Ari mweromo mafanza ikafa Kama uchinakone kafa simudza maoko tone Yeah Mawana Toindere Toindere Torongoma Topeta nemuno Zvanakura kuita panakura non-stop Munoona yatinoita Isa hatuwanze maprati Tauya kuzorova ngoma Uyo Ndumiso uyo nemamutsvagira kana padance group rari muno mambotamba Ndoho zvake ini andakuya kuzotamba ndaya kuzoita sei kuzorova ngoma saka ndakuda kumborova non-stop maiziya boere timu yangu boere ndekati Mabhanditi moti maganvosta Mabhanditi
Livingston Amande visitor. Boy na timu yangu. Bandru kufama ndipo chaipo hivi. Kipapo hivi. Ayo ka HK3 mogo. Mawindari mogo. Kwende ziri mogo. Mabhanditi mogo. Akafara mogo. Tozo miswa ni Sungura. Ati miswa ni Sungura. Anaitana. Chibwema kwa nini? Dr. Fidelius. Good luck with me. Chico. Mrs. Zimdancehall, the musi central. Matipiri Morgodiwa Simuta Ngoma iwe timu yangu hii ngoma ngati boimbire uya anonzi Ndumiso ndiane godo rakenda kuzvimba waizia tomboimba teseka hande jana Taura.
Tondera mchera hondo Ronald Kwashirai Chamonorwa Machibodzoka Pascal Mbanje. Yes, I am. Boy, ngoma. Ayo ngakani mwanzi pari kumbodiwa maita mafisi dzatombomirira todava nini. Inganzi tenje. Ndamubvunza ngati pana ari kumhanya ere. Pana ari kumhanya ere. Kachera kwatose. Wachera apa mhanye waizira. Right, ati mhanye iwe. Rongo matana. Africa.